ine dzidziso ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Muri Zimbabwe muri rudadiso. Nhasi rimwe zuva, nhasika tiri kumbotandara naMakingwazi album launch yake. Asi tisati tatanga kukupaika iye Makingwazi panga paine vaimbi vakawandisa zvikuru, kusanganisira Tatenda Pinjisi anga aripo zvakare, Chipo Muchegwa anga aripo zvakare. Naizvozvo tirongokupa hedu zvishoma tichienda mberi mozonyatsoona iye Makingwazi. Regedzai titi makorokoto makuru kuna Makingwazi uyo akapiwa mari akagopiwawo zvakare Benz. Aiwa, iye takunoikwirawo kai timbofamba tiri mutepfetepfe. Senguva dzese tinokurudzira kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Andrew Neshamba ndiro zita rangu.
Tarira, goma yari nakatotopinda mudariro akudani anonzwa toita shoma pano matensi nemabero tototamba nemagero. Tarira, goma yari nakatotopinda mudariro akudani anonzwa toita shoma pano matensi nemabero tototamba nemagero. Takatoura yatombo yakamirira kambiwa tari anuya mbembere maina baba vakamira kupemberera nagomana natete vachisekerera vana vadiki vachitamba nekuvaririra nende vatongepo ndechitapirirwa doro rengumo akabekwa tichimiririra namarako ichigucho nekusengerera vanasikauya vachideketera chakuchimandara chiripo chichiturikira mudzimu iringe chisekendere chokamuvanarikokungarichimundomuhera chakuchimandara chiripo ndakakumbatira tichizeya kazverundo tichikepetserwa takamira zvondo takatwerezera ndeshanzeka varipo vachivaririra kwakuchaaziafunga kufamba sitinoda tifambe mweya mutsvene tinosisima muzima kuti mune momoto mune mhirizho zvadafunga kufamba sitinoda tifambe mweya mutsvene obatsira tinosisima muzima kuti mune momoto mune mhirizho zvadafunga kufamba sitinoda tifambe mweya mutsvene chati ndokwasanya mfaro vakabii mabosi tinotenda vauya kuzogotitsigira mafanzi vaimbi mapromotazi vemedia business ndinokutenda inokwasanya mfaro
atinamboziva kuti tichasangana nevanhu vakawanda kudai usikwende. Uyu muzaya wangu anonzi Isaac Mashangara sekuru kudu talent machikisi aripo kadiki sodereva tuzimoni kwa mwana tisatambise nguwa. Uyu anobva kunjanja anonzi Lloyd Kunye. Uyu mfano wangu chai chai mchamuziya zvinona manje. Father Tennis Obeti Mangani. Uyu anonzi Tito Vinyo anoloka Wich Katoku auto zingasununguke anoshanda kuzvitupa. Uyu anonzi Tonoti Kogu Rapa Stoka. Stop everything. Pamangoma pakeufisi chaitwa anobva paguruwe ndonzi Makingwazi. Last Cassandra. unosvika mukufa uchiunganidza pfuma kutadza kudya ukana zepe kushandira pfuma yosara ichirwirwa nedzimbe pfuma yosara ichirwirwa nevamwe vaikuvenga vachikukumbira vachiti hatiche mari yekuromba mukati tiripo
akachiudza mumwe namotangaiwana iripo tichaisiya iripo. Yo,
Makuzonipamanye mwemaji. Daimi sina sutu na mojamba jamba. Hadi kesi mpako tikona. Iyo nyama. Iyo nyama. Iyo nyama. Marasta Muribe. Ayamana. Ataki.
Mata teneze. Ope tumangali. Wani unaneteni mafestival. Baba inarote. Hakuna mume imwali baba anochengeta Chinonaga, bachiche utano, wanotia mumapini, achincha bwana kolera, chinati kumwana kwedu yere na imari.
Mundregero, dokumbira mvunzana. Imari ipi? Hanzi ndiku Rwanda. Pauzi. Vanochandura ni mari ndiri mwana mudiki. Chafa cheti. Kunzwa kufara. Munyakoti finga. Yaumboni kwa suti yakapfeka. Chibaba icho. Munyakoti finga. Andichatsikwa neprovinsa Munya Goldfinger atotanga too much power. Alright, hanze na Munya Goldfinger izva zvinene shiti izvi ungoti nangosvika bhuru kana rasvika rinofana kusiya bhuru. Hey, maranzi ekumuzanzi Shama. Alright, yes mwana mai. Tibvira apa aiwawo Rasta. Alright, ndotanga papi. Ndotanga papi kanditangire. Alright, zvandira kuita panapa ndangoti mungoona Mukoma Lipat. Munoziva here paRadio Zimbabwe apa. Mukoma Lipat uyai ndiri panapa mufana wenu. Uyai panapa. Ndio wakatanga kusumudza chikomana Makingwazi akapfeka jini rake remotori yaro. Mukoma Lipat chingoti mazwi mashoma shoma. Mazwi mashoma shoma. Mazwi mashoma nene. Tsika waye! Usikwende waye! Ndakati ndichifamba rimwe gore mumasititi esocial media. Kwakuti ndakakambuka chirohwa. Rinamanyanga riputirwe. Ndikati ndogenge yakutambika. Tachakandisipaka manje. Ndakanzwa zvakunzi vana vanoda kuenda tangai magaya. Uchazoguma makandi vamusango. Ndikanditaure kuti ndiri munhu wekutanga akaridza Makingwazi paRadio. Saka ndafara Makingwazi wangu zvekutodaro asi ndakamirira vamwe vangu vatori venhau kumidhiya uko ndaikumbira tisapote our rising artists. Handimene ndokuti rising here because we are not rising right in the sky. Saka varume ndaikumbira patinotaura patinonyora ngatinyorei zvakanaka nezvaMakingwazi nezvavamwe zvekare. Haikuna kuedzanisa vanhu ava. Saka taura ndakamiririra Maki haadi kukombewa nemacheso. Tingadaro. Agara akataura akati macheso ndiblazi vangu ndinodzidza kwaari. Saka Maki haadi kukombewa. Ngatiregei kukombewa Maki namacheso kumiti yangu. Ngatisapotei isusu semafans sekwedu kuRadio Zimbabwe uko. Maki ngatimusapotei pangaipa kwaziso pangaipa top 20 wadzokorora zvekare imwe number 1 Makingwazi oye! Usikende oye! Yes. Tinotenda veZimlash
tinotenda nemapromotion akasiyana-siyana nacompanies corporate world tinotenda nekusapota maartist edu amuno muZimbabwe ngazvirambe zvakadaro. Liberty Katena, boss Liberty Katena, the team rake aiwa tinotenda boys rangu. Thank you so much. Thank you so much. Unoziva ndatika chimwe chinhu pana mukoma. Yes, kana uchida kutenda nemuchindevelo noti amanza akunata. Iwe. Sorry. All right. Mama, chingoti karakara ndarowa nenguva yangu chingoti karakara. Anzi maoko murenga tichiti Makingwazi. Thank you so much, Mama. So much. What I say? Gani manyane kwa ono zadu mpinga zibiku. Yes, mwana mai. Yes, mwana mai. Tuna katika. Sienda tipa shule kwa ukwende. Yes, mwana mai. Kwa ndio katika miri na bana. Kama mwenye chingo usikati hapa. Brother futi gorida. Na uji aba kungota ora mari nenge shitodo naga. Kama ndimuri ngoti makorokoto nasi. Chingo famba nacho chingo yenda. Yes. Usanye perwe kuma munya ya imbuzi hapa tichigoita hivi hivi tingo manya nengo chingoti kana kuma munya janja express chichi banza hizo anzita otaene etaurisa kupatenda kukuru nerutsigiro rwamukupa aningino Asikusiga. Wakunzvika here. Wakunzvika. Atisapo chakaenda. Ndinogona kuturikira semunhu ane suti yegoridhe inamba handina suti. Ati ndinopa kutenga nerutsigiro rwamuri kupa munin'ina wangu Makingwazi. Kubva mugore raakaparura damba refu rake rekutanga muna 2015 achizvambura inonzi zvandigumbura iyeye. Tinokutendai zvikuru nerutsigiro rwenyu rwamuri kutipa. Handina hangu mazhinji zvekutaura zvinotinetsei. Nhasi chandakagadzirira Maki chaicho panga pasina. Asi munogona kungogadzirira zvenyu chingoti handizvoka wanogogadzirira ka kama munya munonyadzise tasaidziwa yese rikoti wanogadzirira ka haisi nyaya yekuti zvakawanda zvinhu zvatinenge takasolvawo kumashure. Saka izvozvi zvapakamboti ipei asi tichazokutsvagirawo pamberi Maki, hanzi mangwana uyautora $100 kuofisi. Maoko uko! Iye mkoma chingoti kakaka. Achida maswa order boss pendi atu kadzira. Chingoti kawara. Kama korokoto. Ayo, office basa arutora mari ndipo ndika papa. Ayo, office anokuziva but ngoti wakautonzwa. Mati. Andi mayona. Atore mari chete. Atore mashoko. Wespike kunzi fake. Atore mashoko. Mapai mawesa. Achauya otora zvokudzisa Alright, hanzi ari kupiwa zvekudiridzisa kumunda. Maoko. Uye mkomo. Mungoti kavara ndakarowa nenguva. Bendi gadzirai bendi. Tikaburira uzuku ende timhanye nenguva. Mukanya. Sorry. Chibaba icho.
Maki aruziva zvokuitika. Mangwana chaanenge ari kuofisi achitaura something. Thank you. Hanzi mafans ari kuda kunzwa something yacho because nemiwo vanokudaiwo stereki saka vari kuti tingofambidzana nenguva yacho. 1,000. Hanzi $1,000 $1,000 maoko. Nekuti kona tomanomaika muZimbabwe muna kare chinonzi something ka. Ndovangwane nyayo baba. Yes. Kuti kawara zviri vakataura ise padhuze kuti vanzwe mafanzi. Uzukwande hoye! Album hoye! Mashonaland West I represent. That is coconut bar. Mashonaland West Tisu. Right. Support Uzukwande. Vatitanga kuti kudo muriwo. Muriwo here. Usai. Muriwo here. One day. Ngaitwe katatu. Ngaitwe katatu. Toita katatu. Toita katatu. Itai baba Kingo. Hanzi vati babjara zita mwana mai. Hanzi vanonzi mukoma coconut bar. Asina kuboshata mwana mai nai. Atide kuti tidi kavara nai ga. Saka nonanganisa. Chibaba icho. Apa takajisina kuza vanhu kuti ndimba redu. Yes. ndanakirwa ndachida kumupa $200 but pandanakirwa ndapinza 100 yacho saka ndarwadziwa saka ndinobvisa imwe yacho 100 futi izvezvi Mwana mai. Mati. ndizvoswereti Depending on the battle. Tinoda kuda iso. naki takabva kure tinoda zvakawanda zvabackground ndangoti muchiona ndakwanisa nhasi Komdara, ameno maduku wocha kuti 50-50 mabwezi 50 kuti lapacheki. Emangwezi 50 kuti change kuti 50. 50 aomero 50. Munhu wese mutara. Mutara. Kana kamweka waya kamaridzo pamba tutu. Mangwezi. mari yedoroka Aiwa, mangwezi 50. Aiwa, chungoita 50 tongo 50 chete. Wana toita dhiri. Nyarara ipachi. Adinonzi. Wakapisa 50 kamunonotora dorora muri kuda nemari yenyimwe futi. Mira inono tinokwana 50. yakawandisa manje Imari iyo. yakawandisa iyi foreign currency saka nedamanidzosera nezokupa 50 yacho Ayo. Imimi. Apa pangosvika $25 kuti kwane 50 yamataura bose nechekuiziva ndani. Yes. mari iyi yakawandisa Ayo, sati. Alright, ndarati zvingopera. Kozi toda mari dzinoverengeka. Adini Ndarangoti zvingopera zvinomunetsa. Une mdara usikira uzvaurikuita. Usukwende kamanyemwe. Musatore idiki ka. Oyi mdara tingoti kawara. Chejiripo. Uta ikino. Baba father thing is ndipewo 50 mdara asati atsama. Ndikurumidzire mdara. Maka una 50 reipa kupetua 50 maka. Chuma 50. Alo iripo. Iko. Zveka. Ndio kuti mabosi kakumwa nomai. Amena mdara maduku edzera 50 yangu asana. Alright, mdara taureze kuti maendewa. Kumaendewa. Uzukwende motikuwana handitika uzukwende akabatinzi mabhosi inini hangu handisi mbinga handitika Muri mabosi. handisi
bosi but ndoda kutenda nezvaitwa naMakingwazi handiti Makingwazi munhu akandibatsira kustarta business saka ndoda kumuappreciate handiti nezvaaratidzawo handiti handina kuzviombe because handisi bosi zvidiki izvozvo ndaita se kutoza muchabudisa handiti right mangwana isande mabhenki anenge akavharwa mabhenki anenge akavharwa kutraffic register kunenge kwakavharwa handiti zvandiri kutaura izvi mukunyora pasi tondwara neshamba rekodha alright Makingwazi uya kuona murume uyu inini akanditora ndiri muvhu akandisimudzawo saka ndofanira kuappreciatawo nebasa raari kuita handitika saka on Monday Makingwazi unouya kuoffice handitika wotora Mercedes Benz pamwe mameti kaarida kutorwa mameti eMercedes wotora Mercedes Benz handitika big bench office handiti on Monday vanhasi kuti musafunge kuti ifeki handitika vanhasi ndikukupa mari yefuel 1000 US Janus, 1000 years. Yes, you will. All right. And I don't know, 2 weeks, 3 weeks. And right now. Ngoma. Mati penzi nde 2 weeks erikana kuti yaya. Penzi nde msema nde yaya yake. Yaya. Aiwa maoko. Bakatuwerenge utachita uti. mukishandisa mozotipao makongo ndipo yaongochishandisa itakutizibudi oyaya madam achakarongeka uzibudi chakarongeka nyasotarisa ngatibatsirane 1 2 3 4 5 6 7 8 9 chibozoranga 10 mire makadaro amire kuipeta ukwana kuti mufoke yekombe yacho kuti tisvike pa10 akafise kugweta kugoti zvibo ka50 kubva panapa iyi ndeyekuzotora big bench chakuda yefiyo chikwanzoswa kuba aka50 nekuti mari inenge inoti inenge zvirongwa apinda kuna vangoedzera 20 kana mune 20 akachinjika kokwanisa kusisa kuti unless kana wakuno yako takandisitogonya Robert ndokwana zvinotongosvika bata pandibopiwa marina ko iwe hanzini andedekona sununguka mhaka sununguka anonazansununguka uri muningina anobatwa namukoma chishitsa kuno inoda mbosvika mari iyoyi saka mukoma munozondiwatauya uyai baba wangu azine mkono we $1,050 mwana wa mai maoko hanzi inini ndiri big fan ndoda kungoblesa chingoti ndisiya kuti utaure zvinoenda kure ini ndaupawo Makingwazi dhora bhozi ndo mari yandinayo semukadzi mafadzi vakarongeka mwana wa mai aneidara Jaja Express ichechi yepanze haizare Jaja Express haizare right Makingwazi Maki huya umkoma Maki nsike padhuze right Enini Ndokumbira tangana kumbira kuna Maki hapo all right Bela kuita driver wake openzi yawe Saka Ano bonditi iwa TJ Scissors. Auneri kusika uchikutaura chete.
pareti here bana. Chimene taone muromo. Ndotaura kuti afana vangu. Ina mberi mfana. Magi, ndoda kuti uzive kuti une vanhu vakuru vari kukuappreciate vari kure. Ndauya pano ndakamirira vamwe vakuru vanonzi Dr. Kudzai Shava. Dr. Kudzai Shava, as we speak right now, vari kuBhero. kuBhero ndokwavanogara. Vanditumira mari zvikanzi handina kukwanisa kuuya, asi $100 endafarai unopa Makingwazi. Maoko. Mwari vamuropafadze, Mwari varambe vachirapafadza pamusoro ingoma. Maki iyi ndo yamatumwa nayo. Masara yao. Yenyu. yako na Maki tichaonana. Famba teri timaliza nengwa. Timu ya Karowa. Famba. Digroma ikiwe pana Uye mkoma. Sikanreba. Muno wese mutara. Wako oye! Right, Maki mtena pana. Dozi boss chasu kwa Beatrice hapa. Yes. Nikupa nguruwe 5 zekuti atanga pretty. Nguruwe 5. Kukazi kwake. Bwana, anauya nomba mali yefyo yokuti alodo nguruwe dozo. Wako. Batabaka atarapa nangu. Ndikamwakira. wako mpaka shata mano mai. Uye mkoma tingo tikawarakana. Alright. Are you ready for Uzukwente? Right here. Terry. Abadoma Sicilia. Abadoma ba Sicilia. Sicilia wachari pano futi. Abatundi wanachaua. Abauya. Right in your airport today. Inini na Tindo ngwazi wewe. Tindo ngwazi wewe. Mfano wangu nasa hapo. Nasa hapo pano bana mwingo. Hapa ndo majioni hapa. Takabiri kwa namba ya wale hapa baba. Wewe wakanitsigira kuti ndikuita zvemusiki. Wakanditengera rimwe bhachori garo inandeimba rero. Wakandorichinja nebhaketi rebhauka. Aiwa kundibetsera kutinda. Vaizombodzwa hasha dzimwe nguva ndandasaiti basa ka. Ombotora omboriroira pasi. Ndochichema uzotsvaga iwo. Urikuona baba wangu wana baba. Wamwanga usina kuzonje zvakabva kupi. Vakatanga nekurova magitari wavo. Ndakatozvikopa kubva kwavari. Chiona vane gitari ravo sochimborima. Unoti ndikuwapa here. Vakunamata amufundisi ka. Todwani ndovapa vambomenya. But izvozvizvi ka. Ndozvangu ndewechechi ka. Vatoda kumboti kudhara vambotanga vatamba zvavaiita kudhara. Umboona kuti musikanzwa iyi takaitora kuti watamba here. Titomutsa. Itemberembere tizo. Toto maita moya huyo. Ezo wakura pande katika tsuzi ile babo. Toto mai Sicilia wangu tamba ile. Watu watambe babo mlinga tubora. Maswali kuna utatushana maanditi. Amochukua kando ya Amerika wa kumari. Wanaenda wachitima kitara hapa ndani.
ngozi ndingati ngozi zvakona unaura wabereki wangu nemari kare usakatirindorera vabereki vafa nemari ari ngandingovapa wenini ozoti andichengete vabereki vape mbichanaka bati inini ndoburitsa kana vatamba vamwe chete kahwani mudara vanzi vadzidza kana taakwedu tega vandizokwanise kuvatambisa vangado ndingatovatambisa muripo inini dzine mahwetinesi tomboita vari pamwe chete ka tichiri mapende ekumarara akaanogara achitaurwa aya ngatingovapo zvekumarara izvozvo imwe yacho ikavharidziwa neimwe Mr. Figo. Ukanikuwa posho mayanditika Puma isisiria Wapo buru Makanza wamwachimba kuti kumararaka Tumu wakote kumarara ichocho shoma ichocho Tumu mabasi siria Uwe buru kumarara ikoko Asichikanakira kumarara Unotombo nongo shikwama Maoko.